Icho kwadi muri Zimbabwe nditwa Washington marimira kandi baba isabyo correspondent wa BC National FM. Ndatarombo kana kusangana na amai awa vanezo vari kuitika zviri kuitika mukati mavari zviri kuvarwadza zviri kuvabata. Andizi kuti mungati kudiwo muri Zimbabwe. Amai makadizvo ndokumira mutaurise muri Zimbabwe kwanisa kuonzwa. Chakaitika ozveshwan dzandakazvitakura. Munogara kupi? Munogara kuHedden Park kuNew Parliament. Ndakazvitakura saka ndakatoenda kuchipatara ndichitotariswa kusvika ndakasvika 9 months. Yasvika 9 months kudaro 9 months apana ndakamuka kuseni kwemanzi ndisisina pamuviri. Disappear ndinakana kudikubhidha kwandiri kuita kana kurwara kana kuita sekwandiri kuita hapana. Asi chikundinetsa ndechiti kumarani kwatogara kune mumwe mwana wechisikana aigara achitakandiona aindikumbira mwana achinditi ndipewo mwana ari mukungumenyu ndimbotambawo naye. Mwe musi ndakatomutsura kuti iwe zvauri kuita zvachita hazvitaurike. Saka paaindiona pesa airamba achinditi ndipewo mwana wenyu ndimbotamba naye ndizokupai. Mwe musi akatoya kupa kwangu akanditi zvoni imamai mukubhozoya here kuti munhu anogona kukujirai mwana ari mukungumenyu nokuda kwekuti ari kurwadziwa kuti iye hazvizi kuramba zvekuti taite mwana. Mwana uyu mwana wani? Aiwa mwana munomuziva kuti mwana upapa paanogara mupaziva vabereki vake munovaziva. Mwana musikana mwana mukomana akura zvakadii? Ane 20 years. Iye asati ane mwana haana kuroorwa. Vabereki vake makambovaudza here kuti ndikuita mwana wenyu? Ndakatomutsura kechituka chomai vashangwari. Saka iko zvinozvi pamukazomuka musisina pamuviri makwanisa here kunoudza vabereki vake kuti handina kukwanisa kutaura naye. Ndinawo ndati ndataura naye kutangoti nditange nada kunodzinza murezi vagotobatsirika. Imi munogara nani? Ndine murume wangu mwana wangu tu. Uyu yanga iri pamuviri pechitatu. Kana muchidi kunyangarika muri kureva here kuti kukura kwedumbu rongomuka dumbu pasisina? Ngatosvika 9 months ndakazotomhanya kusikani sakamiri tukatoti mutumba hamuna yei pakutanga mai ndapo chinotariswa muchitoonekwa kuti mudumbu mwana arimo andirika toreswana namadzimai toti mwana musi wakatotenha ndakatomuzwa kuti mwana atena. Icho kwadi muri Zimbabwe nyari kutaura amai yekuti vakangomuka dumbu pasisina vakaenda mukati mechipatara mapepers amuri kutarisa aya mapepers escan aya kureva kuti vakaenda kumadoctors vakanotariswa vane makadhi ekuratidza kuti kuchipatara pavanga vachienda mudumbu mune mwana kubva pa1 month kusvika pa9 month mwana achitotena achionekwa. Asi iko zvinozvi mushure mekuti kune mwana aingogara achiti ndipei mwana ari mudumbu menyu nditambe naye vakazongumuka pa9 months dumbu hapachisina ndokuenda kuskani inova ndiyo yamuri kuona iyi. Skani yakuchishevedzera kuti mudumbu hamuna chino but mudumbu mambenge mune mwana apo pambenge paine mwana aisvika achiti ndiri kukumbira mwana ari mudumbu menyu. Muri yeZimbabwe tomboti ndimi ndikoikwaitika zvinhu unodase ona chitoko zvinozvi amai pfungwa dzenyu dziri kuti chii? Mukamona mwana munoti chii? Imi nemurume wenyu nezvamange makatarisisa pasina mukufunga kuti moita sei? vanokwanisa kuzvita kuti zvikude pachena zvikude pachena. Mwana aitosvika achiti amai ndokumbira kuti mundipewo mwana wenyu ari mudumbu nditambe naye. Todarika nyangwe neparodhi aito nditi zvino ndipewo mwana nditambe naye saka tondituka mwana nyasi kuremera here ndipewo nditambe naye. Pamuviri pachibva muzongumuka pasina hamuna kuplita hamuna kubuda ropa kana saini yekuratidza kuti pane chabva pamuri asi pamuviri pakangomuka pasina. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro Washington marimira kuti Bhozhongora ndio amai vamuri kuona vari mukati mekuchema kuti muri yeZimbabwe mukawabatsira sei kuti pamuviri pane maini 9 months pano mungu mukapasipo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiye muchatiudza nokutibatsira kuti zvingafambisika sei. Munogara kupi mama? New Parliament muno mukati meguta reHarare. Tatenda amai.